Makadi. Tiripangu makadiwo. Nani kuti sei kuno kubhindu? Kuri right zvekuti. Mukunzwa sei zuva ranhasi muchiuya kuzoona hama yenyu after makore kana kuti mamanzi ati one day musina access yekuya kufamily week? Ndiri kunzwa kufara. Pasina hapo mamanzi akanyanyowandisa pane time yatikambowiswa pakati pegore apa. Asi muna August. Nangu ndakwanisa kuya kuzomuna nekuda kwema situations but nhasi ndafara ndiri panapa. Ndakwanisa kuya kuzomuona hanzvadzi yangu. Nonge tiswera tichitaurawo tese haiwa zvinofadza. Ndaona muri kugocha matengera nyama pano here kana kuti mabva nayo kumwe? Nyama tatengera panapa. Asi pagedhi pane machallenges ekuti iri kumbolimitwa kupinda nayo ichinzi tistanzi my health issues handiti. Asi last time patikauya musi weTuesday tikapinda nayo tikagocha aiwa zvainakidza. Zvipi zvamaonawo zvachinja pahanzvadzi yenyu? Zvingava pane mhosva yakapara, ingava inyaya yeviolence yakaita kana manyaya dzemaassault. Zvamaona zvachinja paari ndimunonyatsomuziva kuti aiwa iko zvino atiwo munhu wekuti takutokwanisa kutaura naye. Yotozodzimwe amazuva dzati anga asingataurike naye asi pakauya panzvimbo inoyi aiwa iko zvino anani. Pakuchinja ndingati anyanyochinja because akagara ari munhu ane hunhu. Asi munhu anga ari violent stereki. Plus pakupara mhosva apa zviri pa2. Saka kana auya kuno inzvimbo inodzidziswa yaunenge uchidzidzira macorrections ako. Hatingati munhu wese ari perfect. Ini chaiye pamwe nditori wrong kupfuura iye ari muno. Saka kusiyana kwazvo. Asi nongotenda Mwari kuti pane zvaari kudzidziswa izvozvozvo pachabuda anenge adzidzwa zvimwe zvakawandawo kupfuura zvanga achidzidza muupenyu. Tinotenda regai tinzwewo mama vari panext hour kuti vari kunzwawo sei? Zuva ranhasi randifadza nokuti tanga taane tumazuva tisati taronana nehanzvadzi yedu. Saka pamwe pacho patinouya tinogona kungonzi 30 minutes chete, asi nhasi kubva kuseni tiri pano tiri kufara tichionana nehanzvadzi dzedu tichigocha tichifara sefamily. Pane mashoko amunomboudzana kamakagara kuti saka kana wabuda iwewe ndezvipi zvauchatigira kumba tozoti pane mabasa avati sofa avari kuita ndezvipi zvaakudza iwo zvaachauya achiita kumba zvaanga asingamboite zvaadzidza muno? Sofa pane zvino zvaari kuita zvekwaya nezvekuparidza izvo zvaakuzviziva nezvimwe zvakasiyana siyana. Akuziva kuti kana ndakabuda ndofanira kuzvishandira nemaoko angu ndisaite kuti mhosva dzinoita kuti ndidzokere zvakare mujeri. Saka ndo zvimwe zvezvimwe zvaari kutidzidzisa zvakakoshera zvaari kudzidza, asi chikuru chaari kutaura ndechekuti panapa ndadzidza zvakawanda. Tinotenda maita basa rakaiti mbonzwawo kune vamwe. Koma makadi? Tinani makadi yenyanzvadzi. Ndatombotaura nana sisi vayo vachitaura kuti aiwa nhasi tine mufaro mukuru kuya kuzoona hanzvadzi yedu tichigocha gocha pandationa mabva kuBrightstand kunoko. Nyama indanzwa kuti payapinda yatonzi mapisa acho mamwe acho ndeedu tiri kudya tese. Handizive manjoti yedu acho mama atocheka here kana muri kungoti nhasi sefamily week muri kudya mega? Chikuitika ndechekuti chekutanga da kukwazisa mhuri yeZimbabwe makadini zvenyu vabereki. Nhasi uno ndiri kufara ndiri pabhindu raprison ndavhisitirwawo nehama dzangu dini zvenyu. Nyama iyi zvairi kuita ndezvekuti isusu tiri vanhu vemukati dzimwe nguva inomboti shomekei muno mukati. Saka nyama iyi vanhu vese vekunze tapota tinzwirewo tsitsi timboidyawo. Taane nguva tisati taita sei? Tisati taidya. Asi takazonzwawo tsitsiwo mafufu wamunogona kuita sei? Kumawana. Idzi hanzvadzi dzangu 2 dziri panapa idzi. Ndikutendai hanzvadzi dzangu nekutivhesitira kwamaita. Ndichitiwo vanhu vari panze kana isu tiri muno muusungwa kana tichinge tabudawo panze titambirewo nemwoyo unofara kuno kuti takauya kuzorefoma tinoita reforma tinoita vanhu vazvarwa panyowani. Saka tinodawo sapoti yenyu vanhu vari panze zvikuru sei. Pamunoona chinoita kuti vamwe vedu varamba vachidzoka mumajeri inyaya yekuti let's say for example wakaba panze wasvika vanhu vepanze community yobva yatadza kuaccepta kuti wamwana kwaye adzoka obva watadza kana kupiwa pekugara kana nestati yeupenyu you end up wadzokera mumacrimes awaiita kana ari emadrugs kana ekuba kana ekuita sei you end up wadzoka zvakare. Satokumbirawo mhuri yeZimbabwe kana vanenge vari muusungwa vadzoka kumba samaione pamunogona kuvapawo help yavanenge vachinida kuti vakwanise kuita join necommunity vagokwanisa kuita catch up nevamwe vanga vagara vari nyika yekunze. Saka tinongotenda nekuvhakachira kwamaita muzonzwa kuti tiri kurarama sei munyika. Hana izvozvo ndiro kuti maita basa.
ndezvipi zvamadzidza sofa kubva pamapinda? sofa ndadzidza kuti vanhu vari kunze nevari mukati vakangofanana, asi inoita kuti tisiyaniswe inyaya dzemhosva. Saka tinokurudzira kunyanya vechidiki dai marega kupinda mumhosva, marega kuita zvemadrugs, magona kuti mutsvage basa muite sei muzvishandire, because mumajera muna chiripo, asi inyaya yekungoparadzirwa time yako yelife. Saka tinongoti dai tagona kuti tireforme, then maorganizations ari kunzewo vanenge vachikwanisa vanokwanisa kutipawo any help yavanokwanisawo kutipa kuti tigone kuti takabuda kunze tikwanise kustartawo maprojects tigoitawo sevamwe vana tigofadza vabereki. Then kana president vachinzwa kwavari ukoko tongokumbirawo amnesty tibudewo panze, nejeri takwana zvinhu. Amnesty mhosva yanga yakupinzai muno kuti president vazosvika pakuda kuzokupai amnesty yanga iri mhosva yei? Chinoitika ndechekuti inini yangu mhosva yanga iri assault. Ndakangoitawo assault pabha watanetsana, munongoziva zvinoitika mukurarama, asi I regret big time nekunge ndichiita mhosva yandakaita nekunge ndiri munomu. Saka ndirongotiwo kunyange vandakaparira mhosva ndokumbirawo ruregerero, mundiregerero. Ndichambobva futi ndakaita se ndakazviita. Hasha hadzibatsiri, asi hasha dzinongopedzisira dzakutiunza mumatambudziko. Instead yekuti tinge tichishandira mhuri takushandira government for free. Can you imagine? Mashoko enyu kupesera ekutenda vana mbuya nana sekuru vanogara nemuno zuva nezuva ndekuti kudi? I give my shout out to masekuru edu nemambuya edu atinogara nawo, kubva kuna Minister Chihovhu, ndisingakanganwe Comrade Idi Mnangagwa, and the whole cabinet and the whole country for support yamunoita se yamunotipa. Thank you very much. Mwari akuropafadzei, muno understanda kuti tichiri vanhu. Kunyange mubhaibheri varipo vaitombopara mhosva vachisungwa napo vakaita mhosva dzakakura, asi Mwari akavanzwira tsitsi. Saka nemiwo Mwari achizotinzwira tsitsi, nemiwo mutiregerero. Shout out to my family vanomira neni anyway anytime, vanogara vachindivisitira anything chandingangonita, they give help. Guys, you are my icons. Ndotemba nemi big time. May the Almighty bless you. Thank you very much. Tiri kufara, tiri kuswera nehama yedu panapa. Aiwa hava tigonera. Maita basi. Baba makadi? Tiri right isu. Nhasi tikuona mufaro wenyu wakawedzerwa kamashanyirwa kuzoonekwa namama. Murunzwa sei? Ndiri kunzwa kufara singaiti. Zvakakukosherai sei kuti zuva rakaita sanhasi sefamily week muwanikwe muchiya kuzoshanyirwa zvisingaitike mazuva ese? Zvakandikoshera bhozi ndane nguva yakareba ndiri mukati menzvimbo ine pabhindura, saka kandatomboona mhuri yangu so ndotonzwa kufara bhozi hama dzangu kwadziri kurefu Stereki havagoni kukwanisa kuuya kunoko, saka ivawo ndidzo hama dzangu dzikwanisa kuuya kunoko dzinombosiyawo moyo wangu waita senge watitambanukewo mbichana, saka ndinonzwa kufara zvisingaiti. Muchiti hama dziri kure, saka dzaimbowa here zvichida ma1-2 kumbosongo kuona iwo nekusiya zvimwe zvinhu zvekushandisa? Ndisingadi kunyepa, hauna bvira wakambouya. Hapana akambouya. Ivavo ndo vakatobvira kudhara vachingouya svika yezvinhu ndo varongouya. Hapana umwe akambouya. Takatarisa kune vamwe vekutoti sekutaura kwamuri kuita kuti hama dzenyu dziri kure togona kuzvinzwisa, dzevamwe dziri mudhuze asi hadzikwanise kuuya, zvingadai zvakare nepafamily week panapa hadzina kukwanisa kuuya. Mashoko amungade kuvaudzawo esimbiso ekusimbisana nehama dzenyu dziri mukati ndekuti kudi? Ndokuti vanofanira kungokurudzira kuti panosangana nehama dzavo padzinenge dzauya vodzibatawo zvakanaka, vogona kutaura mashoko anezvaka. Vamwe vanokodzoka amazotokonzera kuti dzimwe dzisauya dzandoziva, pavanouya vanobva vapopotera vobva vashaudha ivo vari vanoida kubatsirwa, saka ivo vanobva vangoramwa vosiya bhozi iwe ndiwo ndabatsira, saka kavapopotera manje zvinhu hazvifambi zvakanaka, saka hama hadzichatouya nanhasi. Sofa akutokwanisa zvekuma7 months pasina kana hama inouya, asi hama dzake dziri mudhuze dzine mari yekuti dzokwanisa kuuya muno, dzine mabhizinesi but havauya, kana kukoti kutoteerera koti chaiyo chaiyo havauya. Takatarisa imi mhosva yakakupinzai munomu ndiyei? Mhosva inini yakandipinza munomu ndeassault.
Dimbo mukangonditi dimbo here kuti chii chakazoita kuti muzosvike panzvimbo yebhindu raprison? Muzvatikonzera tisvike muno musvike takanetsana nemunhu pabhawa. Tikarowana tikakuwadzana tikabva tangosungwa tisi tikavharira. Saka sofa asati tapedza matare acho. Asiko zvino zvamadzidza sofa muri muno munzvimbo inoenda zvipi? Tadzidza zvakawanda. Mabasa akawanda. Tatowana masetifiketi eufundisi chaiwo tatowana. Akawanda. Mabuilding, kusona, kuimba, kurekoda chaiwo kana music tatadzidza zvakawanda. Kana mabasa chaiwo takutogona kunobata tapanze. Ndanzwa mani certificate yeufundisi zvehondo kakubhawa muchanoita? Kana kubhawa kwacho ndakuda toti ndinofanira kunondigadzirira kana gemenzi rekumasuwa. Ndobva ndatongobuda ndobva ndatendeuka. Ndakutotanga kunamata. Mashoko enyu ndiri kuziva kuti zvingadai mamboodza mama kufara kwamaita, asi mashoko enyu kune mudzimai wenyu nekuya kwaari kuita muchiona mhuri yenyu kuramba vakasimba nemi. Tozoti vamwe vanhu vanobva vati kupinda kwandakaita kuno mudzimai wangu asi tombouya kuzondiona, asi nanzwa kuti mama vari kungoshinga vari kungouya. Mashoko amungade kuvaudza nhasi unoyu muchiudza inini tomboti nhasi ndini sawira wenyu handichanosvitsa kuna mama pandichanotara nawo ndiye kuti kudii? Ndokuti pari kunodzokera kumba nai vabereki vake vari kuramba vachisimbisawo vachimupawo mari kuti agone kuramba achiuya kuzondiona, agone kunovatenda, vagoramba vakashinga, vagoramba vane mwoyo murefu. Nekuti inini chero pese pandiri nepandinonamata handisi kuvakangamwa pamunamato kuti zvavanonditira zvikuru. Zvingwa hama dzangu dziri kure handisi kutofunga nezvadzava kutondibatsira pfuura zvangofanana nehama dzangu idzodzi. Saka ndinovatenda. Tinotenda mukoma maita basi. Baba makadi? Tinofara makadiwo. Nani kuri sei kuno kubhindu raprison? Pakanaka chose. Imimi tiri kuona nhasi unozora nhasi family week. Hama dzedu dzinenge dzichiuya dzichitiona kuti tiri kurarama sei, ndezvipi zvachinja pahama yedu kwayakaenda uko. Muri kunzwa sei muzora nhasi kushanyirwa nehama yedu? Ndonzwa kusununguka. Kusununguka chaizvo zvinondifadzawo kuti warangarirwawo nehama dzichiuya kuzokuona. Uyezve tarifoma pane zvimwewo zvatangati singazive tiri panze. Takatarisa pakurifoma, mhosva yanga yakupinzai munomu kuti muzosvika pakurifoma yanga iri mhosva iyi? Ndefraud. Saka ndatoziva kutoti zvinhu zvakaita seizvozvo izvo hazvitodiwa. Saka tatova netaimu uyezve takutoitawo zvekunamata, tichitoendawo kumachechi, tichizoitawo masertificate kutiwo kana tabudawo muno tinge taane pekuona. Muchidimbu musingandipe henyu nyaya yacho yese zvakazara, zvakanyatsofamba sei kuzoti zvosvika panzvimbo iyi? Ndine vanhu vanda ndine mari dzavo, saka madhiri andanayo haana kuzobudirira, saka ndo pandakazoya munzvimbo inei. Makatongerwa makore akawanda sei? Ndakatangwa ndine 60 months ndobva ndazosubtractwa ndobva ndazosara ndine 3 point something. Saka zvino masevha mangani? Ndakauya muno July. Saka just my months. Vamwe vanhu vavati kuuya kwandakaita kwese handina kana hama dziri kundishanyira, dzenyuwo dziri kuuya here dzichikuonai? Aiwa vanouya. Zvefamily week? Aiwa kwete, wandouya vachitotipawo nechikafu chitombotaura tokurukura nawo. Because apa family week ikake chituka takamboita muna August vaiuya zvekare. Asi zvinokuratidzai chii takatarisa kushanyira kwese kwamunei muchita? Tozoti vamwe vari kutoshaya vanouya kuzovashanyira, asi vamwe vacho vanotogara munombindura asi havauye kuzoshanyira hama dzavo. Zvinokuratidzai chii? Zvinoratidza picture yekuti munenge muchigara zvakanaka nevamwe panze, nekuti kurangarirwa kunokosha, bhozi zvechiwa pandova nevamwe asingatoshanyirwa zvachose. Asi isitoshanyirwa. Takatarisa mashoko amuda kuudza vana sekuru nana mbuya vanokuchengetai munomu, ndiye kuti kudii tichiona kurifoma kwamataura uku kuti zvese zvamaimboita kumashure hazvichaitike zvakare kunyange mukazobuda? Aiwa, ndinongoti kunana sekuru tongokumbira kuti vave nemwoyo wavo werudo, kwete kuti vachitichengetawo semabatiro avanongoitawo mhuri dzavo. Asi ndezvipi zvamadzidza mujeri sofa? Ndadzidza zvakawanda, even kwechechi kana kuti musikanzwa zvimwewo. Pane imwe musikanzwa inorovesa isingatenderwe mujeri,
saka indagara imwe yacho musikanzi handiite bhosi zvefoja nedoro handiuno, saka handina hangu maproblemu akawanda. Mabasa emaoko amadzidza pamuchabuda achanokubatsirai kumba nemhuri ndapi? Mabasa emaoko hapana yavatiitisa, asi kuti vangotiitisa zvema-church services zvavanoita izvozvi zvecourse dzechechi inonzi Alpha neChrist Embassy. Kwaya muko here? Aiwa, hatipo. Maka musina kujoinawo kwaya? Kwaya vanenge vachiti kana uri muC class vanoda maB class. Because panosvika imwe time yekuti maB class budai panze, maC class munombosara mukati. Saka panyaya yekuti family week toinotibudisa panze. Tinoziva kuti munombotenda hama, asi nhasi tinoda kupai mukana zvakare kune dzimwe dzinokwanisa kunge dzichiuya kungoti mungovapawo mashoko 2-3 amungade kuvazivisa kuti pandichazobuda ndichange ndadii, ndava munhu akadii. Alright, aiwa chekutanga ndoda kutenda hanzvadzi yangu ine nguva refu yakatora ichiuya ichikanganwa chitupa ichi ine shuviro yekuda kundiona, asi nhasi yazozadzisa, saka ndinongoti hanzvadzi murambe mune mwoyo wakadaro, nevamwewo varichauya vari kuteera ndinongoti vese rambai makadaro muchiuya kuzondiona munhu anokanganisa asi zvinogadzirika. Totenda. Koma makadi? Tiri wenu makadiwo sistereni? Tiripo, ndiri kuona muri kubraya mufaro wese kawo? Maiwi stereki, mufaro wakanyanyisa kamuzuva ranhasi. Munonzwa sei pafamily week? Prison kayati nhasi rega timboisa family week, hama dziuye nenyama dzamuri kubraya. Ava yagona zvikuru kozi takwara nekabheji, taakumbopiwawo nemachembere nyama dzougocha nei, ndofunga mungozviona zvingoitika ipapapa. Asi manzwa sei muchiona muchembere vachiuya? Because hapana mafoni kaanokudza kuti ningi nhasi ndiri kuuya mangwana. Manzwa sei muchivaona vachipinda pagedhi rere? Ndaanzwa kufara zvakanyanyisa gulezi wangu ndichiona muchembere wachipinda, so wachimboti wambofara nevana vavo. Aiwa, zvinhu zvinofadza zvikuru. Mhosva yange yakupinzai muno muyangerei? Mhosva yange yanipinza nyama ichabuda. Mukoma, mhosva yange yakupinzai muno ndei? Mhosva yange yanipinza muno musistereni ndeye-unlawful and theft. Zvakafamba sei muchidimbu ipapo? Muchidimbu ndezvekungoti hanoma seisusu tiri vanhu vemugeto ka kune kumba kwavangobiwawo mafoni tovangonzi hanomaya ndivavava vakabachi mafoni ndo unlawful entry ka mhosva yedu gulezi ndo yakatipinzawo mukati meusungwa katisatiri muzuva ranhasi. Makangobatanidzirwa here kana kuti? Kufungidzirwa kunzi hanomaya sezvo pabiwa ndeapa kapa, saka ndivava vakomana vacho vemumaraini zvidhakwa zingashandi ndo zvabamachi mafoni. Saka pamati matongo here zvekupiwa kuti muchagara muno nguva yakareba? Koma makasipiwa banga kamukoma kapoku kenyu akandu mati ndati manga mapiwa here mutongo kuti muchagara muno kwenguva yakareba sei? Aiwa, pandisanapiwa mutongo ndiri murimanzi ndanda kumbokonzentrata nezvenyama ka. Onaka nhasi mufaro wacho wakawanda. Aiwa, wakawedzera zvekuti nhasi ati ndatongwa mugulezi ndichiri murimandi. Asi sofa zvamadzidza muri parimandi muno muprison ndozoti muna nagogo nanasekuru vanokudzidzisai zvinhu zvakasiyana siyana zvisinei kuti uri parimandi here kana kuti watongwa. Zvamadzidzawo sofa ndezvipi? Tadzidza isusu ndandiri mugeto youth yanditi ndasingaende kuchechi apa unaita zvino ndakuenda kuchechi ndasakaziva kuparidza shoko ndakuparidza shoko pamberi pevanhu nomamwe mabasa emaoko anga singagone ndakurova kuti mabasa tomaoko zvangu ndiri mukati menzvimbo ino ndichidzidziswa namukoma gudo vari papedyo neni ava wakabheka kundidzidzisawo kuti mabasa but vari zvinogulezi pandakwara nerimandi pakaipa handifunge ndikadzoka muno. Mwanzwa kuti kandi uchatodzoka chete asi ndikutonzwa kuti mimi ndikuti ayo ini handikwanise kuita sei kudzoka. Kanzvimbo kanorwadza ikakagulezi kozi rariro yacho yatiri kuita kagulezi ma1 kune inonzi kombi kana muchiziva munoiziva. Ma1 gulezi wangu kombi ndo inoita zvokuti tisadzoke. Mukaona munhu anoti anodzoka muno munhu yena hachaziva kuti radhimoni here kana kuti anenge ada kubatsirwa bozi mubatsirei munhu yena hamunone chidzoka futi mukati mekanzvimbo kanaka. Mashoko enyu amungade kuudza vana mbuya nanasekuru vari kuchengetai zuva nezuva ndekuti kudii? Mashoko atingade kuudza ana mbuya nanasekuru vakuchengeta aiwa vanoita zvavo zvakanaka stereki kuti chengeta kuti tive mukati menzvimbo munomu anditi aiwa ngavarambe wakadaro. Maita basi aiwa totenda nemiwo gulezi mofamba zvakanaka isusu regai tingojoinawo ndofunga mukutiona tiri bhizi. Aiwa zvakanaka stereki. mukoma makadi?
Iyi tiri pamakadiwa sister. Boy ndikunzwa ka ii kacho ndeke munani mufaro wakanyanya. Iyi mufaro wakawedzerwa pakuti ndo ndototi madhiri manyama aya madhiri manyama ari kuitika. Madhiri manyama zvoti dai ari mamwe atowedzerwa katatu kudarika zviri kuitika zvikuzi aiwa zviri kufaza. Zvokutoti ipapa paini kutorwadziwa kuti dai handingoro semunhu akangoro mukati nemhosva but ndaitofunga ndatokumba alright. Ndakumba sister zvose bo. Aiwa nhasi family week maakumba. Aiwa ndatopa dheri zvoti ndikutora padheri hapana mangu maitiro atingaitisa vanhu vari mumhosva but zvinhu zvese bote sister. Bo zvekutoti. Asi hama dzavo here? Aiwa hama dzauya zvekuti aiwa moms nyakubereka vaita umwoyo wekubereka havana kurwadziwa vauya kuzotiona nyangwe tiri muvapari vemhosva vangouya zvakadaro. Vauya. Manzwa sei asi vachiuya nemhosva dzasi dzamakapara idzi? Ndanzwa mufaro wakawedzera but mufaro wakawedzera yobva vazoda kundisvitsa pakuchema mamboona munhu anobva afara zvekuda kusvika pakuchema. Ndo zvaitika ipapo ndafara zvekuda kusvika pakuchema achiona mubereki achiuya vachionawo but mhosva hadzisi dzekuparwa ndedzekupomerwawo asi hazviri zvagara zvirimo mukurarama hapana maitiro atingazviite but aiwa ndiri kunzwa kufara zvakanyanyisa sister. Aiwa kana ivo mhomzi vavo vakagadzirira vachiratidza kuti vari kuuya kuzoona mwana wavo zvekuti kana ini ndakufirawo mwoyo wekuberekwa ivo futi vachifilawo futi mwoyo wekubereka saka tese taita kunzwirana. Aiwa zvinhu zvese zviri right. Aiwa bo zvekuti mashoko enyu ekurudzirwa mungade kuudza kune vamwe vari kunzoko vari kutofunga kuti aiwa inini chandingada ndechekungoti ndipara hangu mhosva ndiende kujeri ndechekuti kudii bosi kune vamwe vanoti inini upenyu hwangu handizoti uri kuenda kupi asi ndikaenda hangu nongonotsvaga hangu kujeri nongogara hangu ikoko. Mashoko andingakwanise kuvakurudzira kwavari ndeyekuti ngavaende kuchechi vabude munyika iyi yekudhakwa. Nyika yekudhakwa ndoiri kukonzeresa kuti tizongosangana nenjodzi kana kuti tizopomerwa mhaka dzatisina kupara. Nevhuksi iri kuzomuka futi imomo kana tichitaura vhuksi tikutaura zvibhakera zviri kuzomuka futi mukuwanikwa imomo tichidhakwa. Saka dambudziko hombe riri kunyanya kuzvarwa nekudhakwa. Saka chandavakurudzira ndechekuti ngavaende kuchechi vanamate zvinogona kutambanuka kana kuenda neimwe nzirawo. Aiwa bosi. Ndikuona munhu ari ngotaura zvekuchechi. Ndo zvega zvamunyanyodzidza here zvekuchechi kana kuti mune mabasa emaoko amuri kudzidziswa zvakare pano? Mabasa emaoko zvavo vanenge vakatongwa vaine mhaka dzavo dzakatongwa vari kuitiswa mabasa emaoko. Chikoro chaicho even ini nditoro pamalessons zvokuti ndiri kutoitawo mamwe malessons andiri kuita muhara kuchikoro chaicho kutodzidza chikoro. Muri kuita foreman kana kuchi? Aiwa apa chiringodzidziswa handina kuona kuti bhuku handatichita nhasi asi tiringodzidziswa kuti metsi inonzi chakati dzinonzi chakati tichidzidziswa mipanda yemetsi kuti zvinenge zvichifamba sei. Zvekuti pane 1-2 taakunzwisisanawo zviri pano nepapo. Kana mabuda kurudziro kana kuti mashoko amuda kuudza vasara kumba ndaona mama ndo vauya mashoko amuda kuvimbisa vari kumba kuti vasazofunga kuti munhu wese abva kujeri anenge achine unhu hwake hwaakanga ainawo kudhara ndiye kuti kudii? Ndekuti ngavagadzirire kana kuti vafanira kunditengera gemenzi rekuti ndichisvika ikoko ndofanira kungosvika ndichipfeka gemenzi rangu ndakananga kukereke kuti vanzwisise zveshuwa haatane mune mumwe mupanda tasiya mumwe mupanda wataimboita kare tisati tasungwa. Pane zvakawanda zvachinja zvatadzidzawo mukati meusungwa imomo zvokuti on other time tototenda futi kuti Mwari akaita zvake basa akatipa mukana wekusungwa iwo nekuti dai tisina kusungwa hataimbozodzidza nekunzwisisa kana kuona zvimwe zvataona ipapo zvatadzidza. Aiwa zvekuti akatipomera ake mumhakawo hapana maitiro asi akaita basa futi nerimwe side because Mwari kana achida kukubatsira anogona kutotanga nevhuksi anogona kutanga kutokurwisa kana achida kukupinza mune imwe level yeumwari ugotoshaya kana unzwisisa kuti kochiiko sei zvangu Mwari andiregerera but inzira yekuburitswa munjodzi hombe saka unopinzwa mune imwe njodzi diki yaunokwanisa kusevha iwewe yaunokwanisa kusustaina nayo uchienda kunzira yakanaka. Saka inzira yakaipa yakandipinza mune nzira yakanaka saka ndotenda Mwari nezvavakandiitira izvozvo futi nerimwe divi. Tinotenda mukoma maita basi. Totenda nemiwo sister maita basa mayozotoonawo muchitiitirawo mabasa amuri kuita sister bo zvekuti. Seji tikudya tesere. Aiwa totokwachurirana zvekuti ipapa dai muchitoenda kudai matombonhongeka pisi matombokwachurawo manyatsobudawo paTV muchinyatsozvidyira kuti zvinyatsokubudawo pachena kuti hatirwadziwe. Mukoma makadi. Tiripo edu makadi. Nani kuri sei kuno kubhindura kubhindura prison kuri nani zvako. Kupara nhasi tasangana zvakare paimwe family week ndofunga tapedza kuya kuno kumuna August. Sure munyepe it's been a long time tiri muno muna nhasi tichiripo. We are here for family week. Vauya here hama neshamwari mana madzimai kumba uko? Vana madhamu vakambouyawo musi weMonday
so vari kudzokawo paweekend unongoziva vanhu vari occupied nemabasa ushanda hama dzangu dzinongoitawo dzichijambawo madays vamwe vachiuya but vari kuuya havo vachititsigira. makanzwa sei vana madhamu vachiuya musi wemandi kutotangirira kuuya musi wekutanga wefamily week? Ndakanzwa kufara zvisingaiti kana hope nanhasi dzingoripo because tichiona tiri kutsigirwawo nevanhu vari kunze, interaction yacho inenge iri right. Mukuona zvakazokurerukirai zvakadii pamuchabuda nekuuya kuri kuita hama dzikusapotai? Okay, kuuya kuri kuita hama kutiradza kuti kana panze papa tichiri kutambirwa, uyezve ndichitendawo mapurogiramu akaita kunge aya family week anotisanganisa nevanhu vedu vanenge vari kuzvikoro ari kwanisawo kuuyawo kuno kuti tichivaona chichi so that munhu memory kana mwana mudiki haazotikangane stereki. Handotenda zvisingaiti. Kuona vamwe vasati vatovhizitirwa nehama dzavo, mashoko ekurudziro kana kuti esimbiso amungade kuvapa ndekuti kuti zvichida vamwe vacho hakusi kuda kusauya asi zvichida imari dzemabhazi dziri kushayika, vamwe vacho zvichida vane machallenges avari kufesa kumba uko havasiri kutokwanisa kuuya kuzotaura kunoku nekusvika panzvimbo ino yekuzoonana nehama dzavo. Ipapo ndinongotiwo kumhuri yeZimbabwe anenge ane hama yakewo iri muprison iri munguva yakadai so, if you go mubhaibheri chaimo ukanovhura pana Matthew chapter 24 ukaenda pavhesi ra18 uchidzika unonzwa panotaurwa nyaya yekuti ndakanga ndiri mujeri asi wakandishanyira. Zvikazobvunziwa zvikanzi ko nhai mambo makanga mumbori mujeri rini, zvikanzi aiwa kana wakakwanisa kuitira umwe wako chinhu chekumufambira, ari muchipatara ari muenzi wakamugamuchira ari mueni zvakafanira kuti waitira Mwari. Saka tongokurudzirawo vanhu vari kunze uku kuti kuya kuzoonawo hama dzenyu kunoku munenge muchiitira Mwari futi nekuti shoko raMwari ndo zvarinotaura. Ndorangarira patakambobva paya makambotiimbira kasonga diki kashoma mukati muri upcoming artist muda kuti pamunobuda muzovano vanhu kwanisa kusapota pamusic yenyu. This time mune kanga music here kana kasong kanzwisa kamuda kutipa? Ndine kamwe kandinako kadikidiki kanonzi Born Again because taakubva kune zvataita kudhara taakuda kuenda kune society taapadhuze kubuda, so ndine kamwe kafreestyle kandoda ngopo mhuri yeZimbabwe. Born again, born again, takuziya zvataita kudhara imi ama born again, born again, ndakuziya zvandaita kudhara imi ama born again, born again, ndakuziya zvandaita kudhara imi ama born again, born again, ndakuziya zvandaita kudhara ini handichada zvekugara ndichirova vanhu, handichada kubata mhosva ndava munhu, handichada kuita zvisina hunhu, ndava kudawo kuonekwa semunhu, ndikauya kunze ukoko mabasa motipawo tokwanisa kuraramisa mhuri dzedu, musatirambe kana tava kunze ukoko. So missing again, born again, born again, ndakuziya zvandaita kudhara imi ama born again. Yes, this is born again. Kuratidza kuti tachisikwa chitsva tichiuya kusociety. Aiwa, tinotenda mukoma zvoimbawo kuti sekutaura kwamaita kuti maakuuya kusociety vanhu vachaita se vachakugamuchirawo zvakanaka. Tinotenda. Tiri nani makadii tete? Nanamuona nhasi ndikutoziva zita radzo tani nguva tichese tichiona. Shanda tese zvishuwa muchiuya muchitishanyira muchitiona ichokwadi. Ndiri kufara ndikuona mutupo wangu uripo apa. Andipapepe mukati baba Keketso mundigadzirire chichi ndakati ndinokugadzirira makambodzoka makana pasinaka apa nhasi madzoka maona uripo manje. Pandakadzoka last time pa family week muna August ndakasvika pasina. Chazoita kuti nhasi unomugadzire muisa apa chi? Apa hanya kuti ndakurangarira ndikati ndati pamwe vanogona ngouya sezvo vakavimbisa kuti vachaita sei vachauya. Takura here kana kuti? Nhasika nhasi munotakura nhasi munotakura. Nesu vari kuzvinzwa vakazona ndisina manje handire muchapindura muchiti chii? Aya mukona chi ndikanga ndakutambidzai manje kokonditambidzaiwo aiwa mutende chete. Ndofunga vari kuzviona ndichatonesa pamusoro peTV vanyatsoona kuti aiwa pandakaenda kupindura prison paya ndichivipiswa. Exactly. Aiwa. Tichiuya baba Kisha nhasi family week zvakare tadzoka ndofunga takamboya muna August paya kubva musi weMonday Mai Keketso vari kuuya. Amai Keketso mukuona kuti tete zvakaitika Mai Keketso ndikataka bundu kakurwadza Amai Keketso ndikanzwa kuti avasisiko kumba
vakangoenda kumba kwavo vachiti vari kuenda vari kudzoka pesa ndona ndiri kuharare ndikamboenda kuharare pandikazonodzoka kunoku vakapedza ndona kuharare saka bvonza makeketso vakatoenda vangoenda vachingondikuenda kunona vamwe havachadzoka kana phone number dzavo hadzichanobatika zvekuti handichanatsa kuziva kuti hazisiripo zvokuti ndatochinja dzimwe mind so handimaziva ndinotuzva kuti kana vamwe vacho ndo vakamboya kunoku amaino kutenda but inini manje havasisitombo ndimbomo hana mangu vese zvokuti ndafunga kutongozvitira zvimwe pachangu ndichinobuda ndo zvandatoona kuti zvokuti ndisaitire stress isanyanya kurwadziwa. Mauda kubvisa futi namaino kutenda havaisauya here zokona vainguva apo napo handi kutoona kuti nini inyaya kuti pamwe ndagarisa mukati muno mutete kubva pandakapinda kusvika pari zvinoka ndifunga havanetawo nekugara vega saka pano kuti unozotenge uri handizvo izvozondistressa sarudza yavakasarudza zvavakatoita ndikatoona kuti hazvitori right ndotongobuda ndikatongoitawo zvimwe vese vari tu manje mukafamba siya vese kana munozongofambirawo one by one aiwa ndinoti nini mwari handiti mwari akambondipa vakadzi vavo vese vari 2 saka hapana chinozondikonesa kuti kana kuri kuti ndichazowana kana kuti ndichazomuwana anozotowanika saka iko zvino kubva kumafamily members toti madzimai hakusisina hama dzenyu chaidzo dzakauya here kana kuti dziri kuuya here kana dzakavimbisa here kuuya kuzokona hama dzinotouya marimwe zero vanga utori panapa mangwana vari kutouya futi hama dzinogara dzichiuya zvisingaiti hama dzinogara dzichitouya asi pamakanzwa shoko rekuti maikeke hakuchisina apa mambonyora song ndiri kuvimba ndirangai song manje ndiri song yamaikekedzo manje matoanyora futi ndatoinyora song manje iko zvino yakamira sei because ndorememba kuti pane song yamakambovanyorera here kumashure but yaive ine kakuti exactly apa ndikazonyora imwe manje iyoyoka ndikatonyora dei rakabva mama kunoku ndo pandakabva ndanonyora song iyoyoyo yakamira sei song yati break zvoti munogona kutonocollaborata anonzani ketchups mukuzviona manje ndinogona kuzononengerekena yakamira sei song yati break alright so andi pepe zita randauda kushandisa kumusic kwangu ndrekuti chamangwiza ndo yandikunoshandisa baba kekedzo exactly saka rega nditange zvangu apa ndinotuwa nguya ndoda kuti roi gagagagaga ndotanga yamaikeketso iyi so that iko vari ikoko vanonzwa kuti ndakasiya ndarwadzisa chi mumwe wangu rega nditange rakasvika riri shoko rakasvika namama mudzimai wako aenda ava nemumwe musha rakasvika riri shoko rakasvika namama mudzimai wako aenda ava nemumwe musha ndinongoti naye mwari wangu ndomuwana kupiko mumwe anenge uye mungadai mandipa mumwe anenge uye ndinongoti naye mwari wangu ndomuwana kupiko mumwe anenge uye mungadai mandipa mumwe anenge uye taiwa tiri tose pakutambudzika vanhu vondinyararidza baba kisha nyararidzika chipo chako chakangodzika vanhu vese vachapururudza ndiana ruva ngoma yeuzumba vanhu vese vachapururudza ndiana ruva ngoma yeuzumba uwere ndochema uwere ndochema uwere ndochema uwere ndochema mandinzwa uchema ndochema misodzi kubuda yoyerera mandinzwa uchema ndochema misodzi kubuda yoyerera ndinongoti naye mwari wangu ndomuwana kupiko mumwe anenge uye mungadai mandipa mumwe anenge uye ndinongoti naye mwari wangu ndomuwana kupiko mumwe anenge uye mungadai mandipa mumwe anenge uye rakasvika riri shoko
rakasvika namama mudzimai wako aenda avane mumwe musa rakasvika riri shoko rakasvika namama mudzimai wako aenda avane mumwe musa baba kisha tikonasa musi kuita baba kisha aiwa iya sare saka vana vakawere pakauya mama pakauya mama amaino kutenda tovakamboya nevana then kisha amaikeketsewa vasitomboda na kisha bose vakanzi kisha painge ari kumba kwedu vakangodzoka vho vanotakura mwana pakanosiya mukaka vho vanoenda naye havana kuzotodzoka bose vanozvipishi zvakasiya kutaura vakatanza mwana wangu anzi ndasvikira mwana wangu asina kugezwa inini manje mwana wangu uyu anoda kubata zvakanaka chichi vanozvipishi zvavakanotaura saka maenderero akanoitaka yakatoratidza kana mama imwe picture yekuti munhu uyu anodzoka here uyu ndo maenderero avana zvavakamboita nodishi saka phone number dzavo dzichatoiti tirikuona iko zvino makuita mhuka dzakati wandei. Last time ndofunga takaona mabrace stand, takaona tumacheya netuchichi. This time pane pamazo upgrade kana pane zvimwe here zvinyowani zvamagadzira sofa. Ipapa tete panga pano game park. Mhuka dzose dzamusango dzedzanziri zvimwe zvatopera kutotengwa zvekuti zvimwe pano zvimwe zvatobhadhara zvekuti mai manje nezuro ukaenda zvimwe vanhu vari kutakura zvinhu zvekuti kutopera kwazviri kuita zvana zvakawandisa. Apa munhu toti kana uda kutenga jirafu ndikuona jirafu zvine maprice akafanana here kana kuti maprice akanosiyana muri kuona kubva apa izvi zvinhu zvakada kuenzana sezvo zvino kuita ma $3 zvimwe ma $4 zvihombe zvakafanana nei pane shumba yamuri kuona shumba iyi chigadzirwa kashumba yange ichipendwa here ndasvika exactly mukuona shumba iyi ayo iyi panapawo sekuti tiri muprisoner haisinya kudhura tungoti ma $10 chete asi haisi ndio mari yatichaita tapanze bcause tapanze tinokuvandudza ukanyanyisisa tete kwatichanoita panze tichigadzira tinokuvandudza kwatichaita dano panze ndanozvikwanisiro saka tinoita kutoita maprice epanze kuti torarama chaiyo despite zvekugadzira zvinhu ndeapi mamwe mabasa amadzidza sofa inini so zvekuita art izvi nezvekunonyora sandwriting neizvozvi zvekuumba zviumbwa chichizvi zvanditi nekuimba ndo zvandangoti ndimbofamba neizvozvi chete. Zvebhaibheri ndanzwa pano paringotaura misa ringo ndikabuda nda kutenga gemenzi zvechechi zvamuna kuenda here kuchechi kuchechi inini ndinongozvinamatira pachangu zvandinonamata zvandogutsikana kuti apa ndikunamata ndikutaura naMwari wangu ndonzwana position ndonamatira kuti Mwari chandinoshuwira cheche ndikanonamata Mwari anotondinza ndotoona zvinhu zvangu zvitoita zvakafanana neati handina kuchikoro kwandikaenda inini kuti ndiende kuti kunodzidziswa art pasini zvekuti ndaingogara chingonamata ingoti Mwari dai mandipawo chipo chimwe chete ndakwanisa kuita chimwe chete handiti ndikangonzwa ameno zvaingoita manyukunyuku muchindaita zvekudhrowa zvezve pandikatanga kutoumba izvi ntoona zvakutofarwa nevanhu chitonzi tigadzire zvakati vanhu vachitotengwa chitobhadhara saka nditoona kuti madiro akutoita izvika izvi yakatonyanyisisa nditori munomu nematengero zviri kuitwa kuzoti ndapanze ndakunatsa kuvandudza ndakuwana zvikwanisiro bcause munomu asi zvose zvandinowana kuti ndiburitse zvipi izvi ndino ati yangu inini handiti ndinotoita zvakadarika izvi but nyaya yekuti zvikwanisiro ndo zvinonetsa bcause ndiri muinmate. Saka mashoko enyu kune vamwe vari mujeri munomu kana kuti vane kumwe majeri kwavari vari kunzwa zvakare mashoko akaita seyaramakauvigirwa namama rekuti ayo mudzimai wako akatoenda kana kuti murume wako wakasiya kunze uko akatorora mumwe mudzimai mashoko amukade kupawo ekurudziro kune vanhu ivavo kana kuti ekudzora hasha tozoti ndopachanotangira futi imwe hondo mumwe munhu anodzoka kuno asvika aona kuti mudzimai wake zvaanenge akatotora nebest friend yake ndokuchanotangira dzimwe hondo dzichazodzosa futi vanhu kupi kuprison. Mashoko amungade kuvaudza vanhu ivavo takatarisana nezviri kuitika kunyika uku imi muri kunoku ndekuti kudii? Mashoko yandinotaura ndeyekuti ukaona watoziva izvi usiri panzvimbo yacho ipapoka ndiMwari atopindira inyasha dzinenge dzatoita pauri idzodzo pano kuti woita kungobata vanhu zvinhu zvokuti ndopaunotadza kuita sei kukunda midzi ndopaunozopara mhosva saka kana uriwe munhu wanzwa zvakadaika chitoti makomborero Mwari maita zvenyu ngazvigare zvafamba zvakadaro ngavafambe zvavo zvakanaka hapana na problem Mwari anotokuitira nyasha unotobva mumhosva bcause ungati uri mhosva munowanza kuti zvakati kuti da kuenda unodai so unenge usina kurwadziwa nejeri plus futi unenge usina future neupenyu hwako iwewe
asi kana wachinge watoziva kuti zvakati zvaitika chitoti Mwari maita zvenyu munhu akanga asiri wangu munhu uyu. Saka ndinoti kune kana achasangana neproblem yakadai so ikai ngarege kuzvitsamwira zvakafanana nekuya kuno kujeri kunowo kuti aucheko kupulana daenda kujeri but tsaona inozoita sei inozowanika ozoya kupi kuno kune kusiri kungwara kana kuti kudii. Saka ipapo zvinotokuradza zvega kuti uyu munhu akanga ari wako uyu kana kuti akanga asiri wako, then kubva ipapo wakutodzidza kuziva kuti mawanano andikaita nemunhu wangu ndikamuwana panzvimbo ipi, nzvimbo yandikawana munhu akadai so ikai haisi futi yekudzokorodza kuwana futi vanhu vakadai panzvimbo dzikafanana nedzipi idzodzi. Tichipedzesa baba Akisha vasara nenguva yakareba sei, ndofunga vanhu vari kutitumira mamessages kubva kumacomments panhau dzedza takamboita mainterviews atakaita mashoti. Baba Akisha vachabuda rini? Kune vanhu vakakumirirai kunzoko zvichida vamwe vacho vaimbi vari kuti toda makolabo, vamwe vacho vari kutoda kuzovasimudzira, vari kubvunza kuti vachazobuda rini baba Akisha? Baba Akisha vari kubuda musi wa9 April next year iyeyo 2025 April yazoti 4 months idzo dzasara idzi ndo dzasara kuti Baba Akisha vaende panze. Chivimbiso chamuchada kuvimbisa vari kunze uko kuti vakugamuchirei izwi kana kuti shoko ratinonokusvitsirai kune hama dziri kumba ndere kuti kudii? Munonosvitsawo shoko rekuti Baba Akisha variko kuva vari munomu ndoti kana kuti kuno wandikange ndakanganisira nditi anokwanisa kunge achindiregerera nekuti mhosva yeye inowanikwa pamunhu. Inini ndikakanganisawo ndoziva kuti ndikata sei ndakatadza, but ndichibvawo munomo nezvandiri kuita nezvavari kuonawo nezvavari kukomenda izvo zvizvi, saka ndoti vakandisumudzirawo pano zvipi pane izvo zvizvi kai ndokwanisa kutaura mazvakandonzera ndaona inototi ndikwanisa kunge ndichibata apo ndichikwanisa kunge ndichirarama. Saka ndoti aiwa ngavasanete ndiri kuuya. Kana kuno vanoshungu neni vanoita sei vanondibata kana ndichinge ndapanze. Tenda baba Akisha maita basa. Aiwa maita basa zvikuru.